ndosaka muri kuona kuti a vacuum now has now been occupied. Vacuum iro ndo rakupinda ana Prophet Michael Selo, ndo rakupinda ana Prophet Kuda Jose. We're going to talk about that. But Zigo, the issue of us not having my midweek sermons and what is it about the team rinenge ramboenda kumadhiri, or imimi vacho varida kunoparidzirwa shoko ndimusisina nguva? You've got so many commitments amuri kuswera muri zvokuti anopedzera kuti it's pointless for me to do a service. Hamuuyi. There's so much hunger and zeal for the word of God. And mugona zvandikutaura. But izvezvi nguva titori nayo yekutoteerera shoko raMwari. Shumba, unomboziva kuti manamatirwo anoitwa ini ndisina kana koine manamatirwo anoitwa munhu ane mari zvakadosiyana machecha aya. Zvari kutaura zviko zvokuti maprofita ato mashareholder makambani evatende. It's true. That's where their money is coming from. So vanhu zvashumba zvokuti unobhadhira $20 $30 ofunga ndowana 150 zuva rese, pera kumwedzi uya anowana 30,000 onipa 20% yangu. With $100 you cannot secure an audience. Could you want audience, a man of God, a major man of God here with $100? At least Robert or something like 5, 6, 7. But at the same time asi zvakanaka here kuti vasvike over point yatinovati vari kushanda pano kungomirira chegumi. No, ndozvandoti zvinhu zvese zvinoda balance. Handiti? If God calls you, God will take care of you. Pone kamushandiro. Nanimugona zvandutaura. Izvezvi mafundisi ka atongofanana nesu kuenda musi weSunday kuchechi. Uvuchi kuchechi kwaitonzi ndokumba kweminamato, ndokumba kunobatsirwa munhu wese. Ndopandiri kuti I'm using example ya Kuda Jose. Kuda Jose afila a vacuum yanga yasara ya empty. I directly equate it kune zviri kuitika muZimdancehall izvezvi. Ipa pari kunetsa Madedido izvezvi. Why pari kunetsa Madedido? Because ana Enzo Aisha wana Bazuka na Pumako vakasiya Zimdancehall vakati zvino zvatamboita takumboita andiketera vabatsara paine vacuum. Ana Madedido bva wafila that vacuum. And murukona. That is Enzo Aisha. And that is the same iyo yekuti major prophets aita ma midweek service, aita ma live, aita ma one-on-one, aita ma chi anditi. Now they are no longer doing it, which means that the flock will be hungry for the whole week and more. Izvezvi anakuda Jose no ana 7 anenge watopa pa church vachironga machia. Pamwe vasati vana madhiri. Kuda Jose one-on-one yake aibhadharo ndiye mahara. Ane ningi yake yanenge ainayo kudhuze neQuarterforce uko. People they come. Ukasvika ipapo chinoda kuona prophet. Vanenge vachipreachira vanhu. Vachinamatira vanhu vakagara panze. Vapedza zopinda nawo muroom kunoita one-on-one food. The man does not eat. Vangara vaine nzara. Muromo unenge wakachenuruka. All the time naona muromo unenge wakachenuruka unotange uchangova iwewe. Ndopandiri kuti that is a mark of a prophet achiri kutora basa iri very serious